Vana vanatsitsi zvachose vanoda kuti madamboss varamba nemurume wavo. Yesterday she posted a picture yavari kuadvertiser dress remuchato, and many people were actually happy. Vakati congratulations madamboss, hazvina kuvabata mushe. Vakabva vaona kuti aiwa vanhu vanoda kuti varamba nenangoni. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti channel yedu ifambe. So vanhu vazhinji vakabva vakongratulate madamboss. Ivo vachibva vati aiwa guys, ini handina kuzvifarira. Pane vanhu vakawanda vatumira Mhofela mamessages, ndaseka zvachose. Hamunyari here, musatambe ne do imi, moti vamwe vazhinji muchakangomirira kuwana anoda kuchata nemi. Vanhu vanga vamanyira kutumira Mhofela mamessage. Vakati Mhofela muri Germany ikoko, mukadzi atorwa aenda nenyika. Kuri kunzi hapana kana murume mumwe chete asi vanhukadzi. Kwavo kuedza here kuda kuchata naMhofela. So she wrote on a whole vakati ivo ini mhofu handivasiye hangu, hameno havo kune vachiri kufunga kuti vachapindawo. Takakwana so far, muchasvika pachikamu chekuzorora muchinyeperwa. Tiripo while henyu time. Ko ndivo vakatanga nazvo here. So whatever mhofu did havasiro vakatanga nazvo. Tokuzivai vamwe venyu vari kushingirira varimo. Pasina kana tsvakirai kuno. Ivo vari kuti imi hamuna chero tsvakirai kuno. Ivo vakatata vakaroorwa nenzira yakadadisa zvikuru. Madamboss havana kwavari kuenda nangoni kungonotsvaga hake magreen pastures, but chiripo chacho ndechekuti aiwa muchato uyu hausati wapera zvekudaro. Kozoitawo Ndodo uyo ane social media page rake anokudza maviews ake nekutukana navanhu. Zvino akazotukana naMadamboss, akatukana naOlinda pamwe chete namai Mazowe, but azosvika pakuti aiwa guys, inini zvekutukana nevanhu hazvisi right for the brand, because pane makambani akawanda aifunga kuti maybe akakudza page anogona kuita brand ambassador, but kuita brand ambassador comes with mavalues ako nekugona kushanda zvakare nevanhu. So akumbira ruregerero akati veduwe, I want to swallow my poverty pride. Ndapfugama handichadiwo kuramba ndichitukana nevanhu. Please madamboss, my sister, I'm deeply sorry. Ndiri munhu wenyama, ndinotadza, give me a second chance. Please olindachapellatest, please, I know hamutodi kuona guma rangu. I don't need anything from you zvangu. I just accept, but just accept my apology. Pamwe chete namai Mazowe handina hangu zvakawanda zvokutaura. Sorry nekukudisrespecta yangovawo pressure nekuedza kukwana. Ndinzwirewo tsitsi 2024 handisi kuda kurwa nemunhu. I want to be a new person zvachose. So ndo zviri kutaurwa naNdodo izvi achiti aiwa guys, ndiregerereiwo ndakanganisa. Kozotiwo Sisi vaGarry Mapanzure vadecida kunoita haircut yaGarry vachiti ivo inovafungidza brother yavo, and she also did her eyebrow sezvazvakaita yaGarry, achiti iye it was actually a permanent mark yakaitwa naGarry apo vachitamba vakakuvadzana. She did this so that she can be in touch with the brother. She can also console the baba vaishanda vese naGarry pamwe chete nemudzimai waGarry avakaenda vese, and it was said kuti she was happy and laughing the whole time. Tete vachigerwa musoro. Tisakanga Themba Mliswa akatsvirwa nemusha wese due to lightning guys. Okay, so lightning yacho yakarova muti wanga uri pedyo nemba yake ichibva yatsva kitchen ichibva yanobatira the other house. So tisamukanga Themba Mliswa vedu we ibhuru renyika kairi.